Zitarango ndinonzi Meya Tendai Katona. Ini ndinonzi Lawyer Farai Katona. Tiri vatungamiriri weTwins Association of Zimbabwe. Uyezve tiri vatungamiriri weTwins Association of Sadik inonzi yo Sadikta. Gore rino iri tine mutambo mukuru watiri kuita kuKariba. Tagara tichiita zvirongwa zvakasiyana siyana seboka neTwins. Tinoona nekugara zvakanaka kwemapatya. Tinoona zvakare neuraramo hwavo kuti vakuru vari kurarama zvakanaka here. Makore ese aya kubva muna 2019 takamboenda kumatokosi tichikurudzira kushanyirwa kwenyika kwenzvimbo dzinoyevedza muno muZimbabwe. Takazoenda zvakare kuinyanga kuna nanyangombe falls, mutarazi falls nedzimwe nzvimbo dzinoyevedza. Gore rino iri tatiisurege tiiwandudze chirongwa chedu tava kubatana nemamwe mapatya muno muSadiki. Sezvo tiri tisu vatungamiriri vemaTwins kana mapatya muno muSadik region tava kusangana kuKariba. Apo tiri kuita yatinotiwo Twins Joint Tourism Adventure. Tichishanya, tichishanyira nzvimbo ipi yeKariba tichiona mhuka, tichipinda mumvura, tichigocha tirimo, tichinyeunutsa pfungwa zvakasiyana siyana. Zvamungada kunyanya kunzwisisa kuti sei tiri kuita izvizvi. Pane vamwe vanhu vasingatozive nzvimbo dziri munyika yavo. Asi isu semapatya tiri kutora vanhu vari muye matinotiwo mumamarginalized community kana kuti munzvimbo dzakasaririra sereke. Tovatora nemari shoma shoma toenda navo kunoshanya tichishanyira nzvimbo dzedu dzeZimbabwe. Tichifamba nedonzo ratinotiro Zimbo. Tichikurudzira chirongwa chehurumende chikubudikidza neTourism of Zimbabwe uyezve neZTA tichienda takadaro. Tiri ipapo hatisungumirira bedzi kunyaya yekungofara kana kushanya. Tiri kuti pese patinenge tashanya ipapo tinokurudzira kuti tinge tichinyutsa nyaya dzakafanana nemascholarships. Like this year tiri kuenda kuKariba. MaTwins nemamatukubhete emuKariba mese tine 50 pairs dzatachuza dzinge dzichizopiwa mascholarships. Zvoreva izvo kuti hapana muTwin wekuKariba achanzi ashaya mari yechikoro. Titoripo pakusimudza homwe yacho iyoyo scholarship fund ichaenda kunobatsira maTwins ekuKariba. Uyezve tine nyaya yakakoshesesa yekuti maTwins anoda kuinvesta munyaya dzetourism. Tine dama rakakura ratakanzwa kubva kuministry of tourism vari kuti iwo chero iyo pawawana panokwanisa kuinvestika munyaya dzetourism huya kutionese mainvestment opportunities anenge aripo iwayo. Saka tiri kuti isu maTwins ese munyika mese nemiwo vasiri maTwins kunyange mangoona mukana wekuti pane nzvimbo inogona kuinvesteka nyaya dzetourism dzekushanyira naidzodzo tinogona kukubatsirai kuti zvinhu zvacho zviite mune zvakanaka. Saka sevatungamiriri weSadikta, vatungamiriri weTwins Association of Zimbabwe zvakare tiri kutofamba nebhora mukuona kuti vanhu vachanyira here nzvimbo dzemunyika yavo, taziva here Zimbabwe kwete kungoziva mumapepa asi kuzoita zvokutoshanya chaizvo. Kune vamwe vanhu vanoti hanzi kushanya unenge wakuratidza senge munhu nemari stiri kana kuda kushamisira. Asi ndinoda kuziva kuti kushanya ikoko kune zvakunobatsira, kungava kunyaya dzekunyeunutsa pfungwa, kungava kunyaya dzekuzorora. Zive kuti gore raakupera kubva muna January kusvika muna December muno makasangana nezvakashungurudza zvakawanda, mungava muwanano, mungava mukugarisana kana munyaya dzeupfumi. Asi mukangoshanya motsvaga mari yenyu shoma, vamwe vatozive pamukuwisi woodlands apa chaipo chaipo, vamwe vatozivi pano painyanga apa padhuze dhuze. Asi tichiona vanhu vakawanda vari kubva kunze vachiuya tichishanyira nzvimbo dzedu vachiwedza nokushanya, so tirikukurudzira vanhu kuti no, ngatishanyei wedu wei. Zimbabwe yakanaka, asi inoda kuti tese tikurudzirane kungoshanyawozo. Nerimwe divi tiri kutoti isusu seTwins Association of Zimbabwe tichazotongoisa udama kuministry of tourism kuti at least mari dzachona dzinge dzichidzikiswa. Zimparks yodzikisawo mari dzemalocals kuti dzidzike so that vanhu havanzwe kuremerwa kana vafunga kushanya. Tinofara nekuda kweKariba trip yatiri kuenda. Tine kamufaro kasingaite kwatinongoti maTwins esa rino muZimbabwe ngatigadzirirei vana mapatya nanamai vavo. Tiri kukurudzira zvakare kuti vana vai vachiri vechidiki vai vasingagoni kunge vaine vabereki vavo, vasingagoni kunge vasina vabereki, tiri kukukurudzira kuti mapatya yayo huyai navo. Tinokudai vana baba maTwins, vana mai maTwins mese tinokudai. Zvakare tiri kungokurudzira zvakare kuti hashtag make your twin nine tatisiyaniswe pambatya. Kana wangogona kupfekedza umwe muTwin gona nepaunogona napo kuti mungopfekawo zvakafanana kuti mufanane. Tiri kukurudzira zvakare kuti kunyange patichapinda mubhazi tichienda tiri kutongotenda kuti pese pabhasitopu yatamira tiri kuto
kuita outreach yo totipata pa bus stop patamira todzika todzivisa vanhu vari ipapo nekuti kubva kuno from Harare to Kariba kure saka patichangomira tichida kutoziva kuti maTwins ari munharaunda imomo akawanda sei tingori panyaya yedu yeKariba trip tingokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti handei tipromete yatinotiwo domestic tourism and it tichionawo nzvimbo dzakanaka kuti matourist attractions munyika yedu yeZimbabwe tine nzvimbo dzakawanda wanda dzekuti vanhu vazhinji havazivi nezvazvo but isiri kuti seTwins Association of Zimbabwe hatipromote domestic tourism ende mukatarisawo munyika medu hurumende yedu yakavanzawo vakauya vandudzawo nyaya yeeducation vakaisa tinotiwo makala ekuti anobvunza vana zvinhu zvakasiyana siyana zvimwe zvacho zvinosanganisira nzvimbo idzodzi dzisiyana Kariba mazuva wedhemu Great Zimbabwe saka wavo vana tikati ngatiendei navo kubva kumazira ese vechidiki kusvika kune vechikuru kuti handei tose tinoona nzvimbo dziri mukati menyika yedu tichidzidzawo zvakawanda tinoona kutsika nemagariro dzemandudzi ari muno mukati menyu Zimbabwe tinoona kuti vanhu ava vari kurarama sei upenyu hwavo vanohufambisa sei kana kuti nzvimbo dzakavakwa sei uye dzakakoshera chii munyika ino yeZimbabwe and also patrikuenda ipapo tiri kutarisirawo kunonovandudzawo upenyu hwematwins nemadonations achanoita through mafood dumpers achiita sei achanodonata kutrayawo kuti tivandudzewo nekusimudzirana isusu mapatya nemamautical birth pacheshe.